yangu yandakuria dare sisi vebaba ava vambouya apa sisi wao vakauya kuzoromba kwandiri varomba kudaro vabva vakutiza kuda kundibhadhara chikwereti chakuromba kwaakaita saka ndevatsvaga pesa apa haangawanike saka ndichifufudza kumva kuti ari kumatepa-tepa ari kupi saka nanhasi uno ndavafufudza chete ndobva ndabata bhuti wacho ndamubata bhuti wacho saka ndiye wauya kuzomirira dare rasisi wache pano kuti abhadhare chikwereti chaakaromba kwandiri paita makore kuno kwandakuenda kuchembera ndichafa muridzi vamwe vese vakabhadhara iwo akutiza sei saka ndiyo ndorondo iripo pari zvino ndikuda kuti andibhadhare zvinhu zvaakaromba kwandiri hakuna ndorondo yakakura yandakakwirira dare ndikuda kuti andibhadhare zvinhu zvangu kana mumangariro mahwina nyaya izvizvi zvamukufanira kunge muchibhadhara anogona kundiripa ng'ombe 2 kana 3 zvinhu zvaakaromba kwandiri nokuti paita makore paakazviromba kukana aramba todi haatofana kundiripa chete pane zvimwe hakuna ini ndikuda kuripiwa zvinhu zvaakaromba kwandiri saka tazvinzwa irenzarinza zvakanaka ai taakukumbira mungasumuka hei taakukumbira mumangariro shuwa mashoko yari kutaura asambuka sisi vangu vakaromba kwavari asi pamba havasi kuwanika apo vairwara havasi kuwanika pamba pavo saka inini samoni yazouya kwandiri ndichizosvika kuno kuti ndisvike padhuze ndione kuti kunyaya isisi havapo saka indodii ndogara futi kusaenda here iye samoni yauya kuzobata inini ndokuuya kwandaita inini kuno sisi wangu ndiye ane mhosva iyi ndikubvuma mhosva ndinobvuma nekuti sisi wangu ndiye ane mhosva iyoyi ko ndorambira pato rovati kuromba kwasisi wenyu munonyatsoziva kuti chokwadi wakaromba zvinogona kuita kuti ndizive nekuti chokwadi chinenge chiripo pamusoro tauro ndine mubvunzo ipapo urombo ungotaura ngozi urombo hatafanira kunge tichiziva kuti chii chacho chakarombwa chacho kana kuti dezvatsananguro ungonzi urombo uri pakasiyana nokuti nyaya kana ichinge yauya kudarika chinga chinotichitarisira kuti patsananguro iti chii nechii pakati peurombo hwacho usangova ungonzi urombo mahwiza here tichida kuti tizive kuti urombo hwacho chii kubvunza ndazongobvunza zvangu kwamuri but waifanira kunge uchisangana nechi kune munhu akarombesa chii toziva kuti chii chacho mongoni ndikuda chinhu changu chichii ameno sekuru aya togona kuti avanotibatsira sekuru mungatibatsira here kuti chamakarombesa chii chidhoma chii pamusoro ava vakauya kuzoronga zvipambo kana muchizviziva chinonzi chikwambo chinopedza dzinza saka makamuka vapota vapedze dzinza vakatopera saka iwo kuti achigara pamusha hachagara vakutiza manje
ndakubvunza kune imi wacho muri kudayira. Ameno kudayira kwenyu kuri pakuzivawo here zvakaitwa nasisi venyu kana kuti nokuti kubvunza kuti munhu achitaura kuti ndine urombo hwandakapa sisi venyu muzvidayira zvichireva kuti manga mune ruzivo here, mungava neruzivo here kuti sisi venyu urombo hwangakatora chii nechii tizive zvinokwanisa kutibatsira futi zvekare. Tinotenda chandinoziva ndizvo zvavari kutaura chikwambo ndozvavakaromba kuna baba ava. Ini hakuna zvandaziva asi vakazouya kuri kurwa